Neymari, Neymari, senzeni, awezhira veduwe. Hazvisungirira Neymari baba, veduwe. Saka chaitwa masikiti nani? Ndina chatisekesa, veduwe. Saka munatu enda so. Inga zvakatooma. This have to do with, this is so sad, shame. No man. Kunda kupi? Saka ndanganda kutobuditsa musodzi panapa nechiti munduku chema munhu azvisungirira iyo zvakagara pamuti. Aiwa zvemusodzi wacho wanga uchiuya zve. Wanga uri muroad kuuya. Saka anomirirwa pamuti here? Manje anozoko achingozofunga zvandiri kufunga inini. Mhino ake. Kuti munhu azvisungirira mwana wawo. Ndakamuvandira damwana wabva achibva uko kuti anenge anani. Don't tell me.